Kukavadashika kuriyambutsa hoyo Chihera arongerwa nevanhu veku-UK kuti live yake iite better. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Chihera akanyora tsamba yake inorwadza mwoyo achi-explaina zvakanga zvaitika naSis Melly, asi nyaya yake focus yanga iri pakunyadziswa kwaakaitiwa nekuexposegwa imba yake. Akanyora akati, remember, I never said I'm rich but life is okay. Ndine 6 months ndichigara muSouth Africa, but I'm living a better life. Nditengese muviri kuti ndiwane mari, handitengese madrugs kuti ndiite mari. Pandakasiya muG ndakanoshanda naG uyu, I'm the acting manager. Ndakabhadhara artist nemari yangu. Bosi vaitora doro, ini ndichitora pagate. So marketing, kugadzira zvinodiwa nezvese zvaidiwa ndivo vaiita. So marketing nekugadzira zvaidiwa ndivo vaiita. Saka Melly ita isu taposponda. Sure, chero tirisu takanga takatanga, iwe netimu rako unzai toke vibes, aridze, hapana problem. Next time Melly unotaura pekuti tisangane, kwete kuya netimu nemamonya, woti vhura handisi balance, vakatanga ndo vakachenjedza. Unouya nevanhu woti uyatirwe kuti mukutsire. Kana uchida zvevanhu ngatironge date, wouya nevako ini nevangu. Ini newe totama madambros, kwete zvekuya nevanhu mofunga morova munhu wese, mofunga ndimi mega makambopinda mubawa, mofunga morova munhu wese. Chero makaita against ini nyika yese ndomira nechokwadi. Hausiwe uri kuita naG netimu rako, hausiwe here wakatoita zvese zveshow yatoke uchiziva kuti kune yangu before. Kudhara Melly pawaindityisa, thanks watogona. Juju auya atorwa nambuya vake because of you, vachiti mwana haasi safe. Now mwana atorwa. Melly ngatisvitsane kwauri kuda. Kana iwe naG muri correct, why G anga akuda kurohwa nevamwe vake? Remember, murungu wangu haadi noise. Ndiye auya akati siya isu rega tisiye show, tozotsvaga rimwe date. Imi itai henyu. Of which tanga tine show iyi kubva kare. Anatoki ngaaridze. Asi Melly wako hunhu hwekuda kutyisa munhu wese kudhara, ko waiwirei nemamonya? So you think handina vanhu vangu? Melly ndopika naJunior atorwa nagogo, ndiri kusvitsana kure newe. Uyatipana neground uri wega, toisa mafoni palive, totamba maoko pasina anobata. Unozonyepera Medusa, vanhu vakasaita zvaunoda, unoamaka kahunhu kekumvenge-mvenge. Handikutyi. Zvashe chaizvo unoti ndogona kutaura handina maoko. Pana akandirova akambouya ari 1. Pana akandirova akambouya ari 1. Panouya vari group like you did. Wadii kuuya wega Melly. Handisi musalala. Ende handikutyi. Remember pawauya ndanga ndichiwacha nekutsvaira at the same time. Pawasvika netimu ndakuona nehwindo remutoilet. Dai ndichida kutiza, ndodai ndabuda nekubalcony, but yawada totamba iyoyo. Toki vibes. Imi itai show mukuru. Kana mapedza motiudza isu tozoronga. Dai makauya makataura kuti chimbobvisai show yenyu isu timboita mune zvakanaka. Pane tudrama. Motsvaga nyaya dzekuti ndakaipa pamusoro pekushandiswa. Imimi itai zvenyu boo futi. So ndo nyaya yaMelly. Melly akatoenda kumba kwa Evidence zvatakataura zviya pavidhio iyo iri pamusoro. Akabva asvika akakonzeresa hoho, akauya nemapurisa achida kurova Evidence. Handiti mapurisa akabata Evidence akapusiswa, vakatanga kuita live vachiratidza kuti mumba maEvidence, Evidence murombo, chifleti chake chakahora-hora, munhu achida kuzviita socialite. Saka Evidence ari kuclear air. Forgive me kandi ndine flu yakaoma vedwe. Iyo musama inorwadzisa musoro, ndatambura vedwe. Asi anyway, ngadzokere kunyaya yedu. So Evidence akabva adini auya apa akanyora kuti vedwe, ina handisi kumboti ndiri rich, handisati ndamboti ndiri rich. Because Evidence anogara achiita live akapfeka hembe yake yemaruva iyoyo, kana kuti imwe so iri plain yakaita brown, ari by headboard ipo paya. Saka iye ari kuti aiwa ayo mapicture emumba mangu atachakutanga uko. Mapicture emumba mangu ndinotocleanawo, but nyaya ingoripo ndeyekuti masvika ndichiwacha ndichiclean. Ende zvakaitwa naSis Melly zvinhu zvakaipa zvikuru, because now she lost her child. Gogo wemwana vatoya vakamutora vakati aiwa, it's not safe.
zvaunoita zvekuramba muchirwisana muchidini, that's not an environment for a child to grow. Is it fair naSis Melly kuti munoenda munokanganisa munhu paagere, business rinoitirwa panze kumabhawa uko, you bring it home kuti mukanganise umwe mwana life yake? So zvinorwadza zvisingaiti. And evidence ari kuti aiwa kana muchida kuti tiindane kumapena, tinoenda kumapena. She's ready kutoenda kumapena because kana zvatopinza mwana mukati guys, nyaya yacho inorwadza. So team UK came through ichibva yati aiwa ka-evidence chihera taona life yako, in as much as Melly was trying to expose you, achitonakigwa nazvo zvaaiita, isusu we decided kuti we are going to work something out so that you actually get to get a better life. Handiti so vari kushanda nemasocialites ari ku-UK ikokoko nepublic iri ku-UK vakati hatingashayiwi kuti tikuitire mudeme naiwe evidence kuti life yako ite better, you get your child back, or maybe vachatomupawo COS, ko zvinozikamwa here zvamasocialite izvi. Musaka mwakauti Chishambo akambouya akachema palive kusvika vatomubatsira. Tisati tabva panyaya iyoyo yekumasocialites iyi. Swaga handiti akazombotukana nevabereki vemukadzi recently. Swaga akatukana nevabereki vemukadzi, pakaitika noise chichichi. All of a sudden Swaga atobvisirwa monetization because people decided to report page raSwaga. Swaga akaitisa noise isingatomboiti. Nyaya yacho yakaoma. So she came live achitaura kuti hama dzemukadzi dzakamusengesa bhodhi yebhudhi yemukadzi vacho, vakamushandisa kuti atorere the brother in law chitupa. Apedza ipapapo ndobva vaindisa bhodhi, vakarepatriata bhodhi, Swaga achiri murume, madays acho achiri kushanda. Saka inyaya yekuti ndingambomuti shishi murume Swaga, hapana chachinja. He's very bitter about it. Ndobva atsamwa achibva aita live akatuka vabereki vemukadzi achitaura mavara anotyisa. Munhu aimbova mukwasha achitaura nyaya dzakadaro, akati mai vemwana wake ibhishu vakamutiza vakawana umwe murume vakadididi, like he said a lot of things, ende zvimwe zvacho zvinhu zvinonyadzisa zvachose. So apa achitevedzera gurundoro, handiti achitevedzera delicious. So most of the people vanga vakaona show yaKetina naChishambo vakatuka zvikuru ana Ketina, vakati aiwaka uyu murume anyanza kujaira, let's report page rake because haungauyi uchituka mai vemwana wako uchivarembedza zvakadaro pamwe chete naTezvara. So his page was reported, ndobva abvisiwa pamonetization. Ari kurwadziwa zvisingaiti, nekutuka masocialites ese, akati imi guys mandisabotaja zvakadaro. Guys nyaya dzacho dzakawanda, asi ndichakuitirai rimwe vhidhiyo raSwaga tobva tangotaura nyaya yacho todzipedza.